Jesu anotungamira chinyi chandinoda
ndingatsvaka, ndingashora mutsa wake achinditungamira. Ndine runyararo rwake nekugara kwaari. Ndinoziva kuti iye Jesu anobatsira. Ndinoziva kuti iye Jesu anobatsira. Jesu anotungamira munzira dzangu dzese, achindipa tsitsi dzake, achindipa upenyu. Kana nzira ichirema, kana ndava nenyota, kune tsime rine mvura riri padombo iri. Kune tsime rine mvura riri padombo iri. Jesu anotungamira, orudo rwake rwese ndichapiwa kuzorora mumba mababa vangu. Kana ndoenda kudenga kwatisingavori, uru ndiro rwiyo rwangu Jesu atungamira. Uru ndiro rwiyo rwangu Jesu atungamira. Kwaziso kwamuri mose vadiwa hama neshamwari, tinochingamidzana tichisangana mukati meshoko raJehovha. Mufaro wangu mukuru kutungamirira kuverengwa kweshoko raMwari. Chinangwa chikuru mudikani ndechekuti iwewe neni tisvike pakuziva zvokwadi sezvairi mukati meshoko raMwari, tisvike pakuponeswa. Shoko raMwari rirunge pfungwa dzedu namatauriro namararamiro atinoita ezuva nezuva, tirarame nenzira inoita kuti zita raMwari rikudzwe. Mukati mezuva ranhasi tichipfuurira mberi kudzidza pamusoro pedzidziso dzebhaibheri, tiri kutaura pamusoro paMweya Mutsvene. Ndasarudza musoro wenyaya unoti ndinoda rimi remoto. Rimi remoto, musoro wenyaya uyu unotinongedzera mukati mebhuku remabasa evapostori chapter 2 kubva pavhesi ya 1. Bhaibheri rinoti, zvino zuva rePentecost rakati rasvika, vakanga vakaungana pamwe chete panzvimbo imwe chete. Pakarepo kutinhira sokwemhepo inovhuvhuta nesimba kwakabva kudenga, kukazadza imba yose mavakanga vagere. Vakaonawo marimi achiparadzana anenge emoto, ndokumhara pamusoro pomumwe nomumwe wavo. Vose vakazadzwa noMweya Mutsvene, vakatanga kutaura nedzimwe ndimi pavakapiwa napo naMweya Mutsvene. Vadzidzi vaJesu vakanga vari muJerusaremu mushure mekunge Jesu aenda kudenga. 10 days after Jesu aenda kudenga, zvikanzi panapa vadzidzi vakamirira vachinamata nekukumbira kuti Mwari avatungamire, kuti saka ramangwana richazovei. Rangarirai kuti muchitsauko chinotangira chino muna Acts chapter 1, Jesu akanga audza vadzidzi kuti muchava zvapupu zvangu, asi mirai kusvikira Mweya Mutsvene auya. Kana iye auya achakutungamirirai mukuitwa kwebasa nemukuparidzwa kwevhangeri mukati mepasi rese. Saka vakamirira vari muJerusaremu. Vamirira saizvozvo, zvinonzi vachinamata, Mweya Mutsvene akauya, ndo vakatanga kunzwa kutinhira kwakabva nechomudenga. Mushure mekutinhira vakazoona marimi emoto, zvikanzi zvakaita sekuti moto, marimi emoto ari kuuya. Paaisvika, akusvika padhuze nawo, aibva apatsana achinonanga pane munhu nemunhu. Zvikanzi ndokubva vapiwa simba rekutaura nemimwe mitauro. Saka tiri kutaura panapa nyaya yechipo cheMweya Mutsvene. Ini ndinodawo rimi remoto iroro rimhare pamusoro pangu, sekutenda kwandinoita kuti newewo uye vatendi vose
vanotsvaka simba ramweya mutsvene kuti rimhare pamusoro pedu nekutipa kuti tikwanise kuraramira Mwari. Now, kana tichitaura nyaya yemweya mutsvene, of course ndinoziva kuti tiri kutaura tiri mukati menyika yeAfrica. Chinamato chemuAfrica anonzi maAfrican traditional religions. African traditional religions ndo mamwe emareligions anonzi ari animistic, kana kuti ane chekuita nezvemweya. Nyaya dzemweya idzi dzinokosha zvikuru pachinamato nechitendero nekunzwisisa kwedu sevanhu vemuAfrica. So uchaona kuti vazhinji kana tasvika panyaya dzekunamata vanobvunza kuti kuchechi kwenyu kune mweya here? Unonzwa vachiti hai haina mweya, uku kune mweya and so on. Chii chaunonzwisisa kana pachitaurwa nyaya dzemweya? Pane mweya pozoita mweya. Asi chii chaunonzwisisa kana pachitaurwa nyaya dzemweya? Now, vamwe vanhu vanonzwisisa kuti kana pachitaurwa nyaya dzemweya panokiriridzwa. Kungava kuchechi, vanhu vanokiriridza, vanhu vanenge vachishumanda, vachitaura 1 2 dhambariko piti kuti koni karuru yarenga se, harenda poroporo piri parange dhari yose, how can I grow vegetables underwater? Vachitaura vakadaro, vachimara madziro, vamwe vachiumburuka, vamwe vachizongonyoka, vanopupa furo, vanoita sei, vanhu vanobva kuti sangano rine mweya. Kana zvakadai zvinoreva kuti sangano rine mweya. Vamwe vafundisi vanoita sokutoti iwo ndo vanofamba nemadhiramu emweya wacho, nekuti vanenge vachitoti muchechi, do you want it my brother? Zonzi receive, vachipotsera. Choir, do you want? Vachipotsera. Madikoni, do you want? Vachipotsera. Asi vanhu vachi warakata kudona, vanhu vachi kurukutu vanhu vachidona. Asi makamerameni haadoni ipapapo. Makamerameni haadoni. Makamerameni anenge akachitora action yese iri kuitika, and so on. Mweya wacho unonyenyeredza wemakamera and so on, uchienda kune anzi receive. Saka kune vamwe ndokuratidza kuti kune mweya. Vamwewo vanoti kwedu unogona kutoudzwa nhamba dzechitupa, wotoudzwa phone number yako, wobva watoudzwa kutoti izvozvizvi rega nditokudze zviri kuitika kumba kwenyu, manheru chaiwo makadya nederere and so on. Saka vanhu vanobva kuti prophesy, kune mweya and so on. What do you understand kana pachitaurwa nyaya yemweya mutsvene? What do you understand? So shoko raMwari rinotibatsira kuti tizive nekunzwisisa pamusoro pemweya mutsvene mukati meupenyu hwedu sevatendi uye nemukati mekereke. So who needs the Holy Spirit? Who is the Holy Spirit anyway? And who needs him? And why? Ndiani kwanoda mweya mutsvene? Iye mweya mutsvene chii? Now, shoko raMwari rinotizivisa kana kuti rinotitaurira zvamweya mutsvene right from the very beginning. Kana tikatarisa isusu kubva mukati mebhuku raGenesis chapter 1. Genesis chapter 1 kubva pavhesi 1 kuenda pavhesi 3 inobva yati, pakutanga Mwari akasika denga nenyika, nyika yakanga isina kugadzirwa, isina chinhu, rima rakanga riri pamusoro pemvura yakadzika. Mweya waMwari akanga achigarira pamusoro pemvura. Mwari akati, chiedza ngachivepo, chiedza chikavepo. Zvikanzi pakutanga Mwari wakasika denga nenyika, nyika yakanga isina chinhu, isina kugadzirwa, richingova rima. And then tinobva taudzwa kuti mweya waMwari akanga achigarira pamusoro pemvura. Izwi rinoshandiswa ipapo muHebrew is merachefet, ivhebhu rinotaura rinoshandiswawo zvakare kana shiri kana kuti huku ichirarira mazai, ichiisa mudziya unofanira kuti mazai azosvika pakutsotsonywa. Saka zvinoreva kuti mweya waMwari anga asiri kungoritaira pamusoro pemvura, asi pane basa raitoita, pane kuvhumbamira kwaiitwa kuita kuti mazai kana kuti zvaida kuzoitika zviitike. Saka mweya waMwari tinotomuona right from the creation of the world, mweya mutsvene waMwari achitungamirira kana kuti achibata rupande mukusikwa kwenyika ino. So tinoona zvakare saka mweya waMwari uyu, ini ndinoda rimi remoto, ndinoda mweya waMwari kuti apinde avhumbamire upenyu hwangu, avhumbamire kunyange nemhuri yangu,
andivhumbamire kunyange pakutenda kwangu, kuti panga pasina upenyu, panga pasina kurongeka, panga paine discord, panga paine disorder, panosara pava neorder. Kana mweya waMwari avhumbamira, kana mweya waMwari atora rupande mukati meupenyu hwemukomana, mukomana anorongeka. Musikana avhumbamirwa nemweya waMwari haasari akadaro. Mweya waMwari anotironga nekutirongedza kusvikira zvakuzonzi pekupedzisira, this is very good, sekutaura kwaMwari pakupera kwekusikwa kwakaitwa nyika. Mwari vakati this is very good, nekuda kwokuti mweya waMwari ndiye akanga akavhumbamira ichi changa chisina chiedza, changa chisina upenyu, changa chisina order, changa chisina kurongeka. Iyeye mweya waMwari ndio wandiri kuti ini ndinoda rimi remoto iwoyo, kuti mweya waMwari kana auya muupenyu hwangu anoisa order mukati memuchato wangu, anoisa order upenyu hwangu semubereki, anoisa order mukati meupenyu hwako mudikani. Kana tichinge tagamuchira mweya waMwari, mweya waMwari tinokukokai, pindaiwo mukati memhuri dzedu, vhumbamirai, isai mudziya, isai kurongeka neurongwa mukati meupenyu hwedu. Mweya Mutsvene chimwe chezvinhu zvaanoita, kana tichitarisa mabasa evapostori chapter 1, mabasa evapostori chapter 1 inotitaurira kuti pavhesi ya4 verse 5 and then 7 kusvika pana 8, chapter 1 verse 4, zvikanzi panapa akavarayira aungana navo kuti varege kubva muJerusaremu asi vagarire chipikirwa chababa, achiti, chiya chamakanzwa kwandiri, nokuti Johani zvirokwazvo akabhabhatidza nemvura, asi imi muchabhabhatidzwa naMweya Mutsvene mazuva mazhinji asati apera. This is 10 days before Pentecost. Zvikanzi muchabhabhatidzwa naMweya Mutsvene mazuva mazhinji asati apera. Akati kwavari, hazvina kufanira kuti muzive nguva nemisi yakatarwa naBaba vomene nesimba ravo, asi muchapiwa simba kana Mweya Mutsvene auya pamusoro penyu. Ipapo muchava zvapupu zvangu muJerusaremu nomujudhiya yose nomuSamaria kusvikira kumagumo enyika. Jesu anoti kuvadzidzi, kana Mweya Mutsvene auya pamusoro penyu muchapiwa simba, muchava nesimba. Kana simba iroro ravepo, muchava zvapupu zvangu. Kutangira imo muno muJerusaremu mune muri kutyisa zvakadai, mune maFarisi, maSadhusi nevamwe vakadaro vanga vasingadi kunzwa zvaJesu. Zvikanzi ndo mamuchatotangira, muchaenda Judhiya ino yese, province yeJudhiya, muchaenda kusvikira kunana Samaria uko, kusvika kumagumo enyika, kusvika kunana Zviambe, kusvika Dotito, kusvikira pasi rese tenderere, muchienda neshoko irori. Ndokusaka nesuwo takarigamuchira, nokuti shoko rakasimba kwazvo rakareva kuti ivhangeri youshe ichaparidzwa sechapupu kunyika dzose, kuguma kuchizotevera. Saka Mweya Mutsvene ndiye anotungamirira nekupa simba kusangano kuti riparidze ivhangeri, chero nguva dzakaoma, chero dzakareruka. Mweya Mutsvene ndiye anopa simba kusangano. Ndokusaka vamwe vakaimba vakati, Mweya Mutsvene tungamira sangano. Zvikanzi kune boka rengirozi dzinorinda vatsvene vanoita basa raJehovha. Fambai neshoko vakomana nevasikana, fambai naro shoko. Vakaimba vaya vakati, enda neshoko mumakomo nemuzvipukutu, nekukasika nguva yekuparidza ichapera, nekukasika dima richasvika. Zvikanzi enda neshoko. Kune vazhinji vari kufa vasina kushanyirwa, kune vazhinji vari kufa vari murima. Enda neshoko. Tinoenda naro shoko. Vamwe vakaimba vakati, dambure nyika. Tinodambure nyika nenyika neshoko raMwari, nokuti tinopiwa simba naiye Mweya Mutsvene. Vadikani, ndokusaka ndichiti ini zvangu ndinoda rimi remoto, kuti rimi remoto iri rindivhenekere, rindipe simba, rindipe chivindi, rindipe
kunzwisisa shoko raMwari, rimi remoto, ridipe rudo kushoko raMwari, rudo kuna Jehovha, rudo kuhama, rudo kuti vazhinji vakokerwe mukati medanga reruponeso. Mweya Mutsvene anotungamira sangano raMwari kuti risvike mukati mekuparidza shoko. Mweya Mutsvene ndiye anotungidza kuti pave kusvikira munhu azoti ndagamuchira Jesu satenzi namuponesi. Handi kuti makaronga efoti mukatsvaga maPA system anodhura, kwete, asi kuti Mweya Mutsvene ashanda muhana dzevanhu. Mweya Mutsvene ashandisa chero muparidzi, ashandisa vaimba, ashandisa vanamata, ashandisa. Mweya Mutsvene ndiye akokorodza vanhu kubva mudzimba dzavo kuti vanzwe shoko raMwari. Mweya Mutsvene ndiye ashandisa chero masaisai ezvivhitivhiti zvakaita sechino kuti zvireve chimwe chinhu kune mumwe munhu kusvikira agamuchira Jesu samutenzi namuponesi. Hakuzi kudzidza kwedu kana experience yedu kana marongero atakaita kana kuti hatashandisa kamera inodhura, kwete. Chinokosha ngazviitwe Mweya Mutsvene ndiye anotungidza. Ndokusaka muchiona kuti official launch of the Christian movement yakatanga Mweya Mutsvene achiuya serimi remoto pamusoro pevadzidzi kutungidza kutanga kwebasa iroro. Moto uyu dai usakadzima, urambe uchinganduma kusvikira tenzi tichimuona achiuya namakore, sangano richienda mberi. Onward Christian soldiers marching as to war with the cross of Jesus going on before. Vana vaMwari Jehovha vachititungamirira. Munoona kuya kunyanga kune hotera iya ine moto unopfuta wakatungidzwa kare, makore makare, wakatungidzwa nemunhu akatanga hotera iyoyo. Moto uyu haudzimwi, unoramba uripo. Moto uyu nekuti une chekuita neakatanga hotera. Kune vanotoita basa iroro rekugarira kuti hotera, moto uyu usadzima muhotera yekunyanga. Vamwenyu munouziva, haudzimi moto iwoyo nekuda kwekuti wakatangwa neakatanga hotera, akatanga sangano rino, akatungidza moto paPentecost. Moto iwoyo haufanirwi kudzimwa nemabasa asina kunaka, haufanirwi kudzimwa nemhesano nemhokano kunyange dzingaitike mukati mesangano. Tinofanirwa kuramba tichikumbira kuti mumwe nemumwe wedu, ndinoda rimi remoto. Zvanzi rimi remoto iri harina kungodzika pamusoro pemba, rakaenda pane mumwe nemumwe wevadzidzi. Mweya Mutsvene dai akauya pamusoro pangu nepamusoro pako, nepamusoro pewoyo newoyo, tose Mweya Mutsvene achitishandisa. Sangano rinoenda mberi nenzira inofadza, rinova hondo isingakwanise kumiswa chero nemauto emuvengi, nekuda kwekuti rinenge richipuwa simba naiye Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene uyu vakorinde vekutanga chapter 12 verse ya 4 kusvika pana 11 inotitaurirazve kuti Mweya Mutsvene equips believers, equips the church for ministry. Iye Mweya Mutsvene ndiye anopa zvipo zvakasiyana-siyana mukati mesangano. Hakuna ane zvipo zvese, uye hakuna amutendi asina chipo chaakapuwa nedenga. Mumwe anokwanisa nga chingori nechekunyemwerera, mumwe ane chekudzidzisa, mumwe ane chekuparidza, mumwe ane chekugamuchira vayeni, mumwe ane zvakasiyana. Zvikanzi zvipo zvese izvi zvinoshandira pamwe chete, maturusi ekuti basa riitike. Hazvisiri zvinhu zvekudada nazvo kuti ini ndiri better than nhingi. Hapana better, tiri better kuita basa. Tiri better ndechekuti tose vanoimba vachaimba ogara pasi, anoparidza osumuka, achigarawo pasi kune mumwe ane chipo chokunamata. Saka zvose zvangofa nechikafu. Hakuna muchikafu chekungoti manutrients, carbohydrates ari important, asi kune mamwewo manutrients akasiyana-siyana anotokosherawo muviri. Ndo zvakaita zvipo izvi. Zvipo izvi zvinobva kuna Mwari Mweya Mutsvene. Iye ndiye anopa as he decides. Iwe haurovi madziro kutoti ndiri kutoda chitondipa ndimi, handibudi muno kusvika. Hakuna zvinhu zvakadaro. Iye ndiye anodecide kuti pari zvino. Okay, semenzaniso nyaya yendimi iyoyi. PaPentecost mukaona kuti chiri kunzi ndimi ka mitauro, rurimi, ndimi plural yerurimi, rurimi singular. Ndimi is now plural. Ya mitauro iri distinguishable, ichi and countable.
yekutokwanisa kuverenga kuti pane mutauro uyu neuyu neuyu. Saka kana yabatanidzwa dzava ndimi. Muri kupabata? Saka ugoni kuti iwe ndoda chipo chekutaura ndimi, unogotaura mitauro yakawanda kawani, unonzikwa naniko. Zvinorevei? It doesn't mean anything. It's, saka paPentecost, the majority yevanhu vakanga vari paya vanga vari maJudha nevamwe vakatendeukira kuchiJudha. Vanga vauya kumutambo wePaseka. Vamwe vaibva muNorth Africa, vamwe vaibva kunzvimbo dzakasiyana-siyana dzeRoman Empire. Vamwe vatonga vari maJudha asi vasingatauri chiJudha, vasingatauri Aramaic. Saka vaitaura mitauro yakasiyana. Mwari ndokubva vaita bipi rekuti vadzidzi vakwanise kutaura nenzira yekuti vainzikwa nevanhu vose mumitauro yavo, nekuti there was a language barrier that needed to be broken so that people can hear the message about Jesus. That was the reason why God broke the language barrier. Mumwe nomumwe akati indawa tiri kuvanzwa mumitauro yatakaberekwa nayo. Ndondimidzi, mitauro inotozivikanwa kuti uyu mutauro uyu unotaurwa kuMozambique, uyu mutauro unotaurwa kuPeru, uyu unotaurwa kwakati. Inotori mitauro inotozivikanwa, itori negrama, nesyntax, nevocabulary. Kwete kuti wantu dhambariko piti kuti koni karuru yarengase harenda poroporo piri parange Darius. Zvarevei? Zvabatsirani? Zvina Jesu here? Zvii? Hazvizikanwi kuti zvii? Hazvina grama, hazvina syntax, hazvina vocabulary, hazvina chinyi. Pane umwe wakaita madocumentary wachitora izvozvi zvinonzi ndimi izvo akaona haidi chaizvo haiya kutamba nenguva kune kuchiitwapo. Mwari Mweya Mutsvene aripo kuti vanhu vanzwe shoko raJesu, kwete kuti vanhu vanzwe ma1-2 dhambariko ekungonzwa masounds asina zvaanoreva. Mwari Mweya Mutsvene anopa zvipo zvinoikwipa sangano kuti ripedzise basa, uye zvakare anopa kuti tikure pakutenda kwedu, maturity in our Christian experience. Zvikanzi muchibereko chemweya ndirwo rudo nerufaro nemwoyo murefu nekunzwira ndo pana Galatians chapter 5 verse ya 22 kusvika pana 26. Galatians chapter 5 ndo chibereko chemweya. This is how you ndo zvinoratidza kuti Mweya Mutsvene ari muupenyu hwemunhu uyu. Handi kuumburuka mudota kunoratidza kuti munhu ane mweya waMwari, zvokuti aremerwa nemweya zvokuti haachatosumuki pari. Munhu ngara muvhu anzi mweya and so on. Mweyai. Saka vadikani, Mwari ngavatibatsire. Ini ndinoda rimi remoto rakapenyera vatsvene vekare, kuti dai rapenyera mukati muupenyu hwangu nekundipawo simba. Takatarisa kuna Jesu muvambi nomukwanisi wokutenda kwedu. Tibate basa, tiende kumusha, vazhinji vaponeswe. Ndo chinangwa chaMwari Mweya Mutsvene. Anotipa kutizarurira tinzwisise shoko raMwari. Tarinzwisisa rinorunga pfungwa dzedu, matauriro namararamiro atinoita kusvikira musi mukuru wekuponeswa kwedu. Ndo chinangwa chedenga kana Mwari vakatarisana nesu. Ini ndinoda rimi remoto rakapenyera vatsvene, kuti dai rimi remoto iri randitungamirira kusvikira tichiponeswa. Dai Mwari vatiitira zvakanaka. Ngativharei maziso tinamati. Jehovha muri kumusoro kudenga, mbiri nerukudzo tinounza kwamuri Ishe, makafanira kurumbidzwa. Tinokumbirawo chipo chaMweya Mutsvene kuti asadziviswa nezvakaipa zvedu, kushanda kwake mukati meupenyu hwedu. Atishandure, ativandudze, atipawo kunzwisa shoko rinotinongedzera kuna Kristu anova muponesi wedu. Tanzwisisa izvozvo togokokerawo vazhinji kuruponeso neupenyu husingaperi. Tanamata nokutenda zvino nokusingaperi. Amen. Ndinoda rimi remoto rakapenyera vatsvene, rakaita vadenga nekushinga mudambudzo. Uripiko Mweya tenzi wakashingisa Sapaura wamupa simba redenga, simba makapa Elijah, arichipo yerenasi, rakapenyeza Moses.
tenzitonderanyi kare mutipenyi tsitsi icha apotomu panyi moyo tinirenyi weya wenyu tenzitonderanyi kare mutipenyi tsitsi icha apotomu panyi moyo tinirenyi weya wenyu tenzitonderanyi kare mutipenyi tsitsi icha apotomu panyi moyo tinirenyi weya wenyu tenzitonderanyi kare mutipenyi tsitsi icha apotomu panyi moyo